Gore rino akudyiwe rinopisa and hazvina kana kutombomira mushe. President Mnangagwa declares 2023 and 2024 summer cropping season a national disaster. Muri Zimbabwe kutaura kwandiri kuita pano pane nyaya iri kupisa panapa, nyaya yenzi drought. So ndo nyaya yauya ichitaurwa naPresident Emerson Mnangagwa wataura kuti drought vedu ratikwadza munyika munomu yedu yeZimbabwe. So panapa nhasi ndiri kusangana nenyaya iyi yakanyorwa pamedia, hatungoti pese pauri kuda kungosangana nayo, asi inini ndichangokotawo mamwe emashoko ataurwa nayo zvikanzi President Emerson Mnangagwa has declared the 2023 and 2024 summer cropping season a national disaster following the El Nino induced drought. In his address from the State House in Harare this Wednesday morning, President Mnangagwa said, according to the Zimbabwe Livelihoods Assessments Committee report for 2023, 2.7 million people are expected to be food insecure from April 2023. The end of March, the head of state said the government will work to ensure that all vulnerable households get food supplies in time. He said top on government priority in securing food for all Zimbabweans, adding that adequate resources will be mobilized to redirected towards national food security, including high through supplement grain imports. President Mnangagwa said preliminary assessment showed that the Zimbabwe requires in excess of 2 billion towards various inventions. Ndo mashoko abuda pano muri yeZimbabwe. Drought iri kupisa, vari kutokumbirawo futi mari kana muchikwanisa kunge muchibatsiro even kwamurimo kana une hongono kwasungirira pasi pepilo inenge ichidiwa. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika muri yeZimbabwe. Ndo nyaya ndandakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu pano. Kuna kuchangotanga kusvika pana peri first time yako, ziva kuti hauna nyaya inokujamba, saka gara wasubscriber ndoramba ndichidzoka nedzimwe dzinenge dzichiitika.